Guys, this is Jay Ziminos. Right, yeah, Simone na Mangoita Potato, Nasuke no Chagabasa. Okay, Zimbabwe, one of the biggest supermarkets in Zimbabwe. Wish me luck. But ngende mchagabasa nakafika zvandakaita izvi. Yeah, akanipfeka chaedza. Hello guys, yeah, apa ndapfekawo zvekuti munhu anganyimawo basa. Saka you must be wondering kuti ko Jay Ziminos hauna kana CV, hauna kana chiuri kuona basa sei. Apa inini zvangu ndakadropa account ndichiri form 3. Saka this is my plan. Ndakanyatsotarisa pane aro apo kuona kwacho kune table yema flyers apo. Saka ini ndichanokumbira the manager or whoever in charge kuti ndikumbura ma flyers ndiwa distribute. Natanga zvangu kufamba handa kuchienda manje koke ya like and subscribe guys because nduvisa life yangu pakaoma chaipo. Then I arrived at okay. Yeah, apa pando pakatanga manje hana yangu kurova manje kuti ndonosvika ndichiti chii. Yeah, kandiende zvangu ndichinopita moke my way. Yeah, unfortunately moke amubvumidza kufilmwa saka muchangonzwa iri audio chete. Saka manager amubvumidza kufilmwa saka tangotora audio chete. Yeah, ndapinda manje chingonzwa audio ndo zvatotanga ndakutonenda na Okay. Handiri kuchaka ndingoenda nongodza manager wacho zviri. I'm scared. Okay. Okay, kaninyambedzera kunge ndikutaisa maprize. Okay, can go. Makadini. Neshi wangu bvunzawo akaregesike kutopenda. Unofungidzira kuti ndorwana here basa muno? Ndatongoenda namanager ndati ndokumbiro basa. Unofungidzira ndorwana? Alright, amaita bo. Hello. Ma'am. Listen. Ndinika old request. Enshi bvunza kuti aya maflyers anokumotora. Maflyers arapa. Ari patable. Nechida kubvunza kuti ndokwanisa watora then I will distribute more in the area. It's easier. Information. It's easier kuti wanaone information ngokupa ma doorsteps awo. Mukati mune msikanayo. I think so. Chimbomufunza kuti ane mamwari rizete kuza kufana tora ese. Okay. Inomufunza kuti pane mamwari rizete ari ane mamwari anawo imo. Okay, thank you very much. Yeah. Yes. Hello, how are you? Ndatumwa kana memory nemang ma flyers are reserved. Emukuru. Ndano Ona sasa nenda kusiya mamwe kapose ndaona distributor mu Greencroft area mu. Aiwa ndotungo distributor. Charity work. Thank you very much. Yes. I am a flyer. Ndaona basa koke. Amana ka. Maruna ndaona basa chairo ratotanga ndakuchikwanisa distributor kune vanhu vakawanda nemudzimba. Ngatichitange imani.
ndakabva ndapa wangu achifamba maflyers ndo mafirst flyers andakatanga kudistribute. So far distributor amaflyer akawanda asara ani mazvano ndaona basa like and subscribe. Yeah, the next video ndinenge ndichipinda muchicken ndisina mari ngosvika nongogara dzamara vandidzinga. Like and subscribe. Last one is last flyer. Basa rangu rapera na kanchi distributor last. That's one. Thank you for watching, guys. You are the best. Like and subscribe. Peace.